Maswera sei mhuri yeZimbabwe? Nhasi ndava nenyaya inosuwisa zvisingaite. Nhasi tiri kwaMutare, right? Tiri kwaMutare kudaro tichazombokusvisei futi kuwange because kwaitika zviitiko zvimwe chetezvo. Tikuziva mvura iri kunaya zvisingaite, but manayiro aita mvura kwaMutare aiwa hazvina kumira mushe. KwaMutare kune mafloods guys as we speak. Zvekuti kana uine hama yako iri kwaMutare, aiwa chitomboifonera kuti unzwisise kuti zvakamira sei. Right. Zvadaro pane inonzi Sakubva River. Yenge yakaita kuzara ichiita kushinyira. Saka pane mwana ari grade 6 amanikidzira kuti regai pamwe ndogona kupinda. Abva ayeredzwa nemvura vaenda. Zvekutoti as for now ma local residents vari kutotsvaga bhodhi yake yemwana iye kuti ari papi chaipo chaipo. But I'm sure enough anenge atorasikirwa neupenyu. Saka I would encourage mamotorist nema pedestrians musamanikidzire kucrossa nzizi dzamunoona dzakazara. Kana even bridge rimakona musa cross hama dzadiwa munorasikirwa neupenyu. So I would love you to watch these videos. I've got a couple of videos anda kutounganidzira nhasi. Toenda futi kuwange kune kunonzi kuSt Mary's, area inonzi St Mary's. Kwakaflata. Zvaizvizvi dzimba dzakavharwa nemvura. Hakusi kufambika. Saka please watch these videos. Move on comment section. And don't forget to subscribe and like. I salute you. Mapenza uswa uri mwero. Mapenza uswa lokatiza. Munodaro muna Arusadzo, wasarosadzo. Yakangona yarusadzo. Kwenda mfurahi paka swali sana. Hapana ndio inongoita basi. Leo kuuza mbaya manje. Aiwa, ndio ndoshina kwenda kuranga la boss kaendi ba. Watu kona peri kuipa peri kura mdenga. Auye ndipo losatsike. aba hanga jibga bo zaru zidima kenya mbili ya tanga. Kura badalwa. Ado gira ba. Wezi bambere kwa moto kumurugere. Bambere kwa moto. Amar moto. Ndofunga maono kuti hazvina kumira mushe kwaMutare nekuHwange, hazvina kana kutombomira mushe. Zvokuti yatoo nzara yatouya, zvirimwa zvese hapana chichiriko, itori nzara yatouya iyo. Saka please musamanikidzire kucrossa. Ndodzokorodza zvakare, marodzi kana akazara musacrosse, munotorwa nemvura. Toziva vamwe vane nharo dzekuti mota yangu inini inozofema nepamusoro inozenge yakadai. Please munotorwa nemvura, musafurirane. Please, and don't forget to subscribe and like our channel. I love you.